Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo panapa ndiine confession. Handizivi kuti confession here, but izvi zvakaitika patainge tichiri vana vadiki. Inini nemutwini wangu tainge tichiri magrade 7, then vanin'ina vedu umwe wacho I think ainge ari kumagrade 5, then kamwe kacho kainge kachitoriwo kadiki zvako. Saka mama vakabva vachizoshayikirwa naamai vavo gogo, ndokubva vachizoenda kugoromonzi nababa nemamwe madzisawira avo. Saka tainge takanzi tichazosara neumwewo uyo wataingoti mama because ainge achiyera mutupo umwe chete naamai vedu. Saka ndiye akanzi achazosara ainesu because amai vakati vainge vasingadi kuenda nesu kumusha because hama dzaamai dzinobata mukoma. Kusvika pari nhasi amai havatodi kuti tinge tichinyanya kuita too close, ende mukoma amai vangu ndoda kuvatenda because pari zvino hakuna anotombozviziva kuti ndiri kunyika kupi, uye zvekare upenyu hwangu huri kufamba sei, zviri kuita here kana kuti hazvisi kuita. Ndiyo advice yangu kune vamwe vanhu kunzoko kuti hongu chingoriwo chinhu chakanaka kuti kana life yako ichifamba woisawo mastatus, but dzimwe nguva unokwanisa kutoifira nyaya iyoyo vanhu vachitoona sekunge life yako iri kutoenderera kumberi. Haasi munhu wose kunyange anenge ari padyo newe anotofarira kutobudirira kwako. Vamwe vanenge vachitorwadziwa nekuti sei iye azobudirira, isusu tiri kusara tiri kumashure. Saka ndochidzidziso icho chandakadzidziswawo naamai vangu chekuti munhu kana uchiita zvinhu zvako unoita zvinhu zvako muchinyararire usina waunoudza, nekuti chakakosha ndiwe kana kuti nemurume wako, mhuri yako nevana vako. Development iyoyo ndiyo inenge yakakukoshera. Zvekuzoda kuzozivisa nyika yose kuti nhasi ndatenga trouser rakati, ndatenga sheti yakati kana kuti dress rakati, honai, ndo zvinozokonzeresa kuti unge uchizosungirwa chiraramo. Kana vanhu vakatoona sekunge unenge uri munhu ari kutambudzika vanotosiyana newe. Kunyange ipapo amai pavakazoenda kumusha nababa nemadzisawira avo vachitisiya, vakatoita sekunge vainge vatoshaya mari yekuti nesuwo tinge tichitoenda kurufu tichinochema gogo, asi zvinhu zvedu zvainge zvichitofamba negwara rakanaka. Saka hama dzaamai idzo dzaiurayana nekuda kwehusabhuku. Umwe achiti aiwa ndini ndava kufanira kuti tige ndichiita sabhuku, umwewo achiti no, ndini kufanira kuti tige ndichiita sabhuku. Saka mama vangu zvinhu zvavainge vachitoziva kuti kwavo vanhu vanobata. Amai vakati vaenda kugoromonzi, tasara kumba muHarare. Ndipo apo patakaona gogo mukoma takavaona, it was somewhere past 7. Saka musikana uyo watainge takanzi ndiye achazosara nesu akazouya mukoma, akatorwa neboyfriend yake, akatipa mari, akatanga atitengera majigi, akati kwatiri musazotaura nemasweets nemacoated biscuits, akati musazoudza mama venyu kuti ndazoya ndichitorwa nemunhu wangu. Kwava kubuda akateti ainge achazodzoka, akati musakiya dom. Tainge tava kutya kuti zvimwe kuda tinokwanisa kuzopindirwa nematsotsi. Saka takabva tachizoti handei tinokiya dho. Apa tose tainge tichitya, anyways ndainge ndichitotya kudarika vanin'ina vangu. Ndo patakabva tachizoenda tichinokiya dho tiri tose. Mukoma kalast born ndo kakati gogo, tikatokatuka tikati gogo vapi, because tainge tichitya. Takangoti tichinodzokera kuspare bedroom kwedu ndo patakaona gogo vainge vakamira mupassage vakangotitarisa vakabva vatonyangarika. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Takazoudza hedu mama, but mama vakangoti maybe inhau yekuti mainge muchitya, vakaenda nesu kwava mufundisi tikanamatirwa, tikaudzwa kuti vainge vasiri gogo vedu vatainge taona, asi rainge riri dhimoni. But takatovaona gogo chaivo mukoma, vainge vakamira mupassage vakangotitarisa vakabva vanyangarika. Ndo zvakaitikawo
mukoma. Kubva ipapo kusvika pari nhasi nespiritual encounter iyoyo yandakasangana nayo, ndiri munhu wekuti ndinofarira chaizvo zvekunamata, ende zvose zvandinenge ndaudzwa namama ndinoteerera. Pane pamwe apo pandakambokumbirwa mari nevamwe sekuru, hanzvadzi yamama. Mukomana asvika, mari iyoyo yakanetsa, handidi kukunyeperai. Ndakati ndavaudza kuti zvinhu zvainge zvakandiomera, vakabva vatondiudza kuti ndainge ndiine mari muakaunti. Vakanditi, iwe uri kundinyima zvako mari, ko hauna here mari yakati? Vachitondiudza figa. Handisi kuda hangu kukuudzai kuti yainge iri mari iri kumarands, kuma-US, kuma-pounds here, so that vanhu vasazoziva kuti ndiri kunyika kupi, but vakatondiudza the exact amount yainge iri muakaunti. Kunobva amai vangu mukoma, vanhu vanoita zvekubata-bata. Kana mukaposta muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi takaona gogo, mama pavainge vaenda kukoromonzi kurufu rwagogo, asi gogo takavaona vakamira mupassage. Munoti kudii nenyaya iyo yavataura vanzvadzi vedu yekuti izvi zvekuisa pamastatus uchida kuratidza vanhu kuti you are going somewhere in life, hanzi kunyange watenga dress kana suit obva watoti pastatus so that vanhu vange vachiona. Hanzi izvozvo ndo zvinokonzeresa kuti unge uchizongoramba uri munhu anenge akasungirwa chiraramo chake, because vanhu vanenge vachiona sekunge wanyanyisa wakasika kubudirira. Munoti kudii nayo nyaya iyoyo? Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndiri mukadzi ane makore 33, ndakaroorwa uye ndine vana vangu vaviri nemurume tinoita zvekurima, but takatanga tichitorima zviri genuine, but taingorimira pasi tichishaya kuti tozvifambisa sei. Ende ndokubva tachizofamba tiri vaviri nemurume wangu. Takafamba tikaenda kumaprofita, but zvaisafamba. Takazoenda kuri kun'anga chaiko, tikaudzwa kuti tainge tichitorerwa zvinhu mumunda because tainge takagarisana nevanhu vanobata-bata. So zvainge zvichitodawo kuti isuwo sezvo tainge takagara munharaunda yekuti munhu wose ainge aine kanhu kake ako kaainge achishandisa mukurima, taifanira kutoti tinge tichitopiwawo mushonga, tinge tichikwanisa kuvawo nechinhu chedu chatinoti ichi ndo chakabata musha wedu. Tikabva tapiwa mishonga yedu ndokudzokera kumba. Takaita sezvatainge takaudzwa kuti tichisvika mushonga uyu waisafanira kupinda mumba, tofanira kuucherera pakati pemunda na12 midnight. Saka takamirira nguva dzakati dzichinoti 12 am tainge tiri mumunda. Baba ndokubva vatanga kuchera, tikabva taita saizvozvo. Then takati yava nguva yekurima, zvino takaisa zvirimwa zvedu zvose zvataida kurima ndokuisa pasi. Takati nguva yekusakura yasvika, tabuda panze nemurume wangu, taibuda panze tisina kupfeka, tobva tatanga kufuriridza mushonga tichitaura mazita ose nevanhu vemuraini kuti maisipiwe, not a real name, mukai muuye kuzotishandira. Mai Ningi, uyai munge muchizotisakurira. Mai Chido, uyaika nguva yekuti tinge tichibata basa. Mukai nemhuri yenyu yose muye kuzobata basa nesu. Taibva tavadana vouya village rose mukoma. Zvino vaizoti votanga kubata basa mukoma, zvese netuvana taitova pawo mapadza, umwe neumwe taimupa badza rake, tovadana pamweya vouya vose neuwandu hwavo. Vaizoti mangwana makuseni paizomukika here mukoma? Panenge pasingatomukiki zvachose. Unomuka usingagoni kana kumuka mhuri yose kutotadza kuzoshanda mavo mumunda vachingoshandira isusu. Mazuva akazofamba mukoma tichingoita saizvozvo. Mushonga
wakazopanduka ukaita nyoka ndokutotanga kutiurayira hama. Mushonga uyu pawakapanduka kuita nyoka, ndakatomborota hope ndakamonerwa nenyoka. Nyoka iyi yainge ichida kundidya. Murume wangu akazouya akabata hama yake akabva ati, chindisiyirawo mudzimai wangu, usandiurayira mudzimai, chitora hama yangu. Ndokubva uya weukama ainge aunzwa nemurume wangu akabva achizotanga kudyiwa nenyoka yacho iyoyo, because yainge iri mhando yeshato. Saka kunyange pawakazopanduka ukazoita nyoka uchizotanga kutiurayira hama dzepedo, ndainge ndakatozviona nechekare. Murume wangu ndakatombomuudza akaramba. Patakazoona zvinhu izvi takabva tadzokera kuna sekuru vaya vekutirombesa. Kana uchinzi waromba mukoma, zvinhu zvacho zvinongoitika sefani. Vanhu vazhinji vanozoti inyaya dzekunyepa, hakuna munhu anongoenda achiti ari kuda kurombera kurima. Isuwo patakaenda mukoma hatina kuenda tichiti tiri kuda kuromba, takaenda nekuda kwekuti taishanda tichiburitsa ziya, asi chataibuda nacho hapana. Ende takabva tapiwa chinhu chatakangonzi, munongocherera mushonga uyu pakati pemunda, munongoshandisa mushonga uyu muchidaidza mazita evanhu ava, nekuti ndo vari kukutorerai zvirimwa zvenyu. Saka taitofungidzira kuti isuwo tiri kugona tisingatozivi kutoti zvese zvatainge tichiita ndo urombwa hwacho. Zvakangofanana nekuti vanhu vazhinji munguva inotevera vachazotanga kuuya vachiti, ndakaendawo kuna madzibaba vakati ndikapiwawo kana nhombo chaidzo, but nhombo idzi ndakanzi unofanira kuti unge uchiita chakati nechakati, kuri kusimbisa musha wako kana kusimbisa bhizinesi rako. Ndokutoromba kwacho ikoko. Nekufamba kwenguva unozotozviona kutoti aikaka kuinga wani ndakatorombesewa. Saka sekuru vaya vekuti rombesa ava vakabva vati chatova chikwambo, yatova nyoka yenyu, motoibata zvakanaka, sezvo yakakushandirai kwemakore 3 adarika, yava kudawo mubhadharo. Tikati ko wani zvamusina kana kumbotiudza kuti nyoka iyi ndo ichange ichizotishandira. Handiti makati apa tiri kukaurisa vavengi vedu here? Ko zvazoenda nepapi? Mukomana sekuru vaya vava kutotanga kutochinga vachiti budai mudare mangu, tikazotoita zvekutovanyengerera. Apa yainge ichitiurayira hama, tikati tichaita sei? Zvikanzi ndo zviripo, oro else munodyirwa vana venyu vose, kana musingadi kuti ipindire kuhama nemurume. Takaona kuti zvazvisingaiti, kunyange zvavo nyoka yacho yainge ichiuraya every year, painge pachifanira kuzodona munhu, zvinova zvainge zvichitirwadza kuti mhuri yose yainge ichipera, shuwa kungopera nekuda kwekuti tainge tichida kungorima chete, ende noti kurima kwekuti munenge muchitozoendesa chibage chacho kana kunana GMB. Saka sekuru takanzwa kuti vakazoshaya chimwe chinhu chandoda kukuudzai panhau dzemishonga. Munofanira kuziva kuti munhu anenge akakurombesa akangoshaya chete, zvinhu zvinotochinja. Chero waitevedzera mhiko sei, pane pazvinozonetsa, because inini ndakatanga kurota nyoka yedu inova chikwambo chedu chichiuya kuhope chichirara neni. Ndaiudza murume akati ngatimirei tione kuti zvinodii. Takagara ndofunga 3 months, ndokuona ngoma ndiyo ndokudzokera kuna sekuru vasati vashayika. Ndokubva tachizonzi sekuru vainge vasiri kunzwa zvakanaka, vainge vakaendeswa kuchipatara. Mukoma, ndokubva tachizodzokera zvekare, tikabva tachizoudzwa kuti sekuru hakusisina, ndokudzoka paya. So chava kunyanya kunetsa, uye chazondiunza pano, kurima kwedu hatichanyatsokukohwa sekare. Apa iyo nyoka haisi kumira, iri kungorova chete. Mukomanashi, nyoka iyi iri kungoramba ichingodya vehukama. Iniwo ndinomboita ndichirwara. Ndine nguva yekuti ndinoburitsa discharge imwe inenge yakakora, inenge yakasangana neropa, ende ndaneta nekuramba ndichingorarwa nenyoka iyi, kungoshandiswa pasina. Kana kuri kunzi ndikakushutirai mavideos epamba pedu, hongu munotoona kuti dzimba dziripo dzakanaka, but chatiinacho hatina. Takapedza kutengesa zvipfuwo
tikazotengesa nengoro zvinhu zvakaoma. Ndiri kutoshaya kuti saka chatakazviitira takambozviitireiko, saka tiri kushaya kuti toita sei. Takambofamba, mukufamba tainge tichingoudzwa kuti mishonga yenyu inoda akakupai. Apa takatoitsamwisa kufamba kwatakaita, saka iyo yakatotsamwa yakati muri kuda kundirasa, muri kuda kuti ndige ndichienda kupi. Inini ndakakushandirai ndikakupai upfumi hwacho huri kutaurwa nezvavo. Ndidzo ngoro dzacho idzodzo dzatakambotengawo ipapo patainge tichiitawo zvekurima, zvinhu zvichimboita sekunge senani nezvidzimba izvi zvatakazovaka mukomanashi, nezvipfuwo zvacho zvatakazogumisidzira tatengesa nekuda kwemadzidzo nematambudziko. Saka iyo iri kuti handiti ndakakutengerai zvipfuwo, ndakakutengerai ngoro 3, because tine nguva yekuti pamba pedu taitombova nengoro dzaikwana idzo kuita 4. Takatobudirira tichitoonekwawo sevanhu vainge vakabudirira. Zvipfuwo zvose zvepamusha, madhadha, huku, mombe, mbudzi, handina chandainge ndisina, asi kana jongwe rinokukuridza pari zvino handisisina. Saka iyowo nyoka yacho iri kuramba ichiti ndiri kuda muripo wangu, ndinoda mubhadharo wangu. Hatitori namari yacho yekuti tirambe tichifamba. Apa hama dziri kupera, pisi handisisina. Ndiri munhu ava kuita sekunge ari kuda kurwara nechirwere chemwoyo, nekuda kwezvandinombopota ndichinzwa ndichita sekunge munhu anenge achibayiwa muchipfuva chake. Mari yekuti tinge tichifamba hatina. Tiri kushayawo kuti toita sei. Nyoka iyi inongogara ichipa murume wangu warning yekuti kana ukaramba uchifamba iwe nekakadzi kako ndichakumedzai dzinza rose. So tiri kutya mukoma, uye zvekare kune vehukama vose vari kutambura. Kunyange vakanzi vafamba, isuwo tinenge tichingoramba kuti tinge tichizofamba navo. Tinenge tichivaudza kuti tichaenda kwedu kune vanhu vedu avo vatinoziva, vatinovimba navo. Pari zvino chinhu chava kutotiraramisa ndechekuti tiri kutohwanda nechechi. Takazongotendeukawo. Kungotendeuka kwekungotiwo kana vanhu vakati ngatifambei, isusu tinenge tichiti aiwa, isu hatingafambi nekuda kwekuti tiri vanhu vanonamata. Saka kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Mavanzwaka vari kuti hanzi munguva inotevera vamwe venyu muchazotanga kuchema. Kana wapiwa chinhu chekuti unge uchisimbisa musha wako, hanzi unofanira kuti unge uchivhunduka, zvisinei nekuti unenge uri munamato here kana kuti mushonga. Hanzi unenge watorombesewa. Ivo vari kuti mukuromba kwavo vaitowawo vanhu vaitoshungurudzika, because vaiti kana vakashanda hapana chinobuda. Sekungochema kwacho kwatiri kuita mugeneration yedu inoi kuti iniwo ndakauya kuSouth Africa handina kana chandiinacho. Then nekufamba kwenguva ndopaya pekuti unozosangana nemunhu anokuudza kuti ndava kuda kukubatsira, chitora chinhu ichi kuitira kuti unge uchizotanga kurarama life iripo. But hanzi mumakore anotevera muchiona vanhu vachitanga kuchema vachiti nhombo dziya dzandakapiwa dzakazopanduka. Let us talk about this in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Munorevesa. Ndakateerera imwe confession yeSandawana. Chokwadi nganga iyoyo yekuMalawi iri kutaura chokwadi. Iniwo ndakambomashandisa mafuta awa anonzi eSandawana oil, asi zvakazondipandukira ndikaita makore anokwana iwo kuita 2.5 years ndichipenga mukoma. Pandakauya kuSouth Africa ndakatanga kushanda security muJohannesburg. Saka umwe wandainge ndichishanda naye akatourawa. Ndo pandakabva ndachizotora mafuta eSandawana ndichida kuti ndige ndichizokasika ndapfumawo. Ndakatanga kuita mari ndikatovhurawo kakambani kangu muno muSouth Africa, asi zvinhu zvakazongooma mukoma. Zvinhu pazvakaoma, pandakazodzokera kune nganga yacho yekuMalawi ndikaishaya zvichinzi yainge yakadzokera kuMalawi, zvinhu zvakazoti zvondipandukira. Ndairota ndichidyiwa zvigunwe zvangu nemakonzo.
ndokubva ndachizotanga kurasika pfungwa because makonzo awa akazotanga kundidya. Kunyangwe masikati chaiwo ndaitomaona makonzo awa aiuya ari 5 obva atanga kundidya zvigunwe zvangu. Saka ndaizoti kana ndikatanga kuchema kana ndichiedza kumadzinga makonzo aya, vamwe vanhu vaitondiona ndichiita sekunge ndinopenga. Ndakararama kwemakore anokwana iwo kuita 2.5 years ndichipenga, ndichiona makonzo, ndichimatiza makonzo iwawo. Vanhu please musambofa makagamuchira mafuta anonzi ndeesandawana oil. Mari unoiita asi zvinozokupa maproblems kumberi, pasi neurombwa, pamberi nekunamata. Ina hangu handisi munhu wekuti ndiri very serious mune zvekunamata hangu, asi Mwari variko ndozvandinoda kukuudzai. Kunyangwe ipapo pandakazotanga kuita senani, ndakangoona chiedza chakadonha kubva kudenga nerimwe zuva nditori pabhini repaKFC, ndikaramba ndakatarisa mudenga. Ndopandakavhunduka ndikatoona kutoti aikaka ko ingawani zvandainge ndakapfeka mazidhumbu nemarengenya, uye ndainge ndichitotsvaka chikafu mubhini ndikatotanga kutonyara. Ndopandakatotanga kutoonawo kutoti ko nditori benzi ndinotopenga, ndichitofamba vanhu vainge vachitodzura vachitonditya. Ndakazotsvaka panzvimbo apo pandakagara ndikatanga kuchema mukomanashi, ndikatoziva kutoti ndainge ndatova benzi ini. Ndakakurura nhumbi dziya ndikapinda mune imwe shopu yemachaina ndikavaudza kuti ndainge ndichitsvakawo hembe dzekupfeka, sezvo ndainge ndakangopfeka tisheti chete. Akabva andikandira trousers netisheti nezvimakavarasha, ndokubva ndachizopfeka ndikatanga kutsvaka hama dzangu. Hei, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi unenge wakamborasika njere, please come to my inbox ombotiudzawo kuti ipapo panguva yacho pawainge uchirasika njere chii chaiitika kwauri, une zvaunorangarira here, so that tinge tichiziva. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.